Manja tinoda kuti tikire makombi apo. Apo ndo patinoda kuti tikire makombi apo. Amene kuti wakambokuona ere kweso? Ungacha ndina kusvika ndakangoona padhuze. Wakangoona padhuze basi? Gomwe ndo rinonzi Itangwena. Oh, ndo Tangwena. Yeah, asa unyatsuziziwa baka. Ndandisinganyatsi kuziwa dzimwe nguva mamutauri kuti zvakamira sei. Iyo chimata chako chichakutatisa kuroora iwe. Mbana iyoyo. Ndikuroora Saka makombi anoonekwa pamusoro apo. Parodhi apo tidzike toona ana mbuya kumba. Okay. Tinoziva muzukuru kunoku ka. Ndokwandakabvira kutanga kusenza ndirundobva kuchikoro vandava kusvika izvozvizvo. Vandandoseenza kunoku handina kumwe kwandakambosenza. Ndiyo kambani yedu iyo iyi ine tii. Saka muri zvitoni zvemupurazi. Muzukuru kunoku tagara. Kunoku tagara. Uchirobhema here? Unobhema here foya iyi? Wakamboiona here? Sati ndambobhema. Ndiro rinozi kreka iri, gorongoza, bush tobacco. Alright. Unoziva vamwe vanhu vari kubvira kubhema manyara. Ndambokubhemesa iyo iyi uzwe kuti zvakamira sei. Haindivhiringi baba. Inogona kubva yatokubatsira pachimata manje. Hatizikanika zvinhu ngezvekuzama. Umwe anoti akabhema manje vaita chimata. Umwe vaabhema chimata vachapera. Alright. Wazviona? Alright. Saka manje bhati pane nyaya yandoda kuti ndikutaurire manje ka. Unoziva nyaya iyi muzukuru yakandisiririsa. Ndakasiririswa muzukuru. Unoziva pakatsikwa vana vaviri nebhazi. Vana vaviri? Wana 2. Kupi manje? Pabridge kumusoro kunyanga. Yes. Yeah. Muzukuru ndakasiririswa unoziva soka. Ndakabvira kuti hey. Zvinhu izvi ndava zvaitika mumadziso mangu so. Yes. Zvakandirwadza. Ungoziva driver wacho ka akabvira kuzwa kuti ndatsika. Asi ana umira pa manje. Anotsinga. Ndakatoona ari kutotsika kutoti pwapwa. Vatodarika vatoenda. Muzukuru zvakasirisa kana vanhu vese vanga varipo soka. Wakazwa mudumbu ndizvo izvezvo. Because unoziva soka. Unoziva ropa rinoita kusemesa ropa so rikanyanya kuwandisa so. Ropa kuchururuka ropa kuerera pabridge. Unoziva apa pakuri kumakuseni so. Makuseni so ari kutanga kubuda. Unoziva soka zvakandisirisa. Apa unoziva vanhu so vakada kutanga kuuya so kuti ko chii chaitika panapa. Ngoziva nhunzi chazokona pamwe kuti nhunzi dzingombotanga dzauya dzisingamhariba paropa racho vazazomhara kechi2. Yes. Ndio inozi accident muzukuru. Zvinosirisa sei? Unoziva soka zvakaoma. Nyaya yakaenda kuitika yacho ipo papo ka. Ngekuti akati uyu aenda twana tuya tunonga tumatwins. Twatutotanga tumatwins straight. Shame. Matwins ukaona pangotsikwa matwins. Wabva wasiririswa ka? Ndabva wasiriswa sekuru. Wana wembwa wandiri kutaura. Sekuru. Ndichapenga sekuru zvamakuita. Aiwa handipengibwa. Wana wembwa wandiri kutaura. Mbanje zvenyu. Mira timbobhemeri. Dai motika yacho dai tikaona transport. Unoziva kumirira lift futi kunoda makaita kunga makadhakwa ka. Alright. Uri kuona nikiti dzacho idzi uruziona idzi. Alright. Timbobheme. Timbonze kuti zvakamira sei. Ambaitomire nechepadhuza. Alright. Iwe mazano urumboita nezvenyika. Mazano ndiri kuita zvekuimba sekuru. Uri kuenderera mberi nekuimba here? Ndinozama makanzwa munoziva anonzi maridi munoziva levels. Levels. Zimbo flavor makamboinzwa. Zimbo zvayo ndiyo iri mazano ndiyo iri utopa zvinenge chinzi du ndakaimba yangu nziyo ipapapo. Ndichitoimbawo nzimbo yenyu ino ndaikozivawo mbichana. Sure. Unire kuti wadziya. Ndingoda tapateketera marupu apiringano nhungunira hama iwe mwana chiterera ndokuti ndifare.
Jizeti mahungo. Ndiri ukadza. Wakora. Zama sekuru. Aiwa wadzia. Uzama kuti. Pamwe zvingaito. Ndotoshamaka kuti muna neshimata unga iyoyo shuwa angobvura kuimba. Pakuimba pana chimata. Pakuimba pana kakama. Alright zuke. Moti yacho yabva yasvika. Yabva yasvika. Mtara. Kana kusvika pasaganga. Saka basino. Tipinde. Bidai Dr. Mtara. Right. Akanogara mabhodhi kama chini. Akagara mabhodhi ba. Ine ndine Chambalao, mabodzi na mwanzanga tokeni anzira masanga mbabalo athu. Amadzangu totopinda mwachena, amadzangu totopinda mwachena, gore rino tatopinda mwachena, gore rino tatopinda mwachena. Chambalao arepo, Chambalao arepo, tokene aripo, tokene aripo, siniza aripo, siniza aripo, nzira masanga aripo, nzira masanga aripo. Amadzangu tatopinda macheno, amadzangu tatopinda macheno, gore rino tatopinda macheno, gore rino tatopinda macheno, ngoma dzedu dzatipinza machena, ini newe tatopinda machena. Imari ni Mtara. Mtara aiwa ndingofana kuona zvekukupa zvekukubatira kwaita kuti ndamba kwako mudhare vendo. Aiwa imari ni kana ukomana. Taura ikandi ndingoona zvekuita. Padhuze Mtara padhuze pamapa apa. Una chamara una kuramba kuti mari ere wakomana. Manga batsira. It's okay. It's okay. Sure. Aiwa asi ndingofana kuona zvekukupawo zvemwana wamai wangu. Next time Mtara. Aiwa uroti ndingobva ndashaya ere. Don't worry. Ropa sendi mde. Potenga mazishe ndayo muri yako. No Mtara. Maida pass. But Mtara ka. Rega ndikupe something. Ndingofana kuona zvekukupa. Pamwe mungoyo izvo ndingoya rega ndindotsanziridze. Oi Mtara. Mdare. Ifoya chi. Ifoya ndiri kukupa zvemdhara izvi. Chicho rotipa ichi. Mdare, chicho rotipa ichi. Kutenda. Oma makundinera here oma. Asi muri mapurisa. Iwe. Wakomana. Mdare, chicho rotipa ichi. Karabasi. Chicho rotipa ichi. Iwe. Very sorry yenyu arume. Sorry yenyu arume. Iwe. Mapurisa wakomana. Muzukuru uya uzwe nyaya iri panapa. Amai wangu ini. Wakomana musadaroba shuwa wakomana musadaroba. Warume wakomana. Yei. Zvaitika apa ka? Mdare. Zvaitika. Chichi. Iwe. Very sorry yenyu baba. Wakomana nditunure iwe wakomana. Mdare, chichi. Ndandoti pamwe munoputawo Mtara. Iwe. Mtara mchandikwanza manje hey. Mdare, chichi. Sorry yenyu ndandoti muri mapurisa apa. Ndandoti Mdare, ule mwerudziwe. Iwe, mune mese. Iwe, mune mwerudziwe.
Uzi. Iwe. Huyu muzukuru wangu huyu, muzukuru wangu. Akomana imo akoma. Iwe. Asiba tena mnopenga dika. Iwe. Asi mtana sho ngati pe boy mtana unopengere. Chichi. Imbanje. Very sorry enyo akuru wangu. Saka uli bamba Jesus mtana unopengere mubvisika imbako. Bisaka bacha ko. Ngona uzvekuita kana ndaiona uzvekuita kana akomana kana. Kona. Indere. Chichi ru iwe. Wakomana imo akomana. Iwe. Uri bvisika bachika kwa. Urutinetse zvizvi. Ndoka. Ine akomana zvinhu zvazoma ine akomana. Ye. Bvisika bachika kwa. Bvisa bacha. Bvisa. Apa zirwadza. Bvisa. Ndara dzakundirwadza ndara. Musungese mako chama. Iwe. Uri mesa. Waise wali tuzo zokezo. Tandiruzi. Apa ndoroziwa. Chino chakanaka iwe. Chama iwe yasokesa ngamuka pegu kuti amuna mwe zimoda yo. Iyo mtere. Akomana ka. Ndaro ropengere. Ndaiona zvekuita kani wampurisa kani. Ndaro ropamane mbanje ndosa kongo chinetse mangwaza kuza mota vandika. Very sorry. Ndosa kongo chinetse mangwaza kuza mota. Very sorry. Anauziva about ndiyo nyaya yacho akomana. Iwe unopamane mbanje iwe. Ndanduti kutendawo kani akomana. Mbanje dzinosungisa idzi. Ndanga dzakwa iwe. Ndiregerereyo baba wangu. Baba wangu ndikumbira kuregererwa kani baba. Unoregerwa chiwe. Ndiregerereyo kani baba. Iwe. Omana msheda unaorera ite mazuwa. Iwe. Ari mushe. Ndamsheda zvino nyadzise mimi. Akomana imi. Iyo ndoroboka. Sho ngati pe boya mdala Unoboka tipe boya. Unogara kupi. Anauziva kuti muri mapurisa baba. Shuwa anauziva kuti muri mapurisa baba. Umpurisa unomona neko ingakaita sei. Ndikogara kubhuku rateta wako. Umpurisa unomona ingakaita sei. Iwe. Sacheme zvitadzo zvako afa. Sacheme zvitadzo zvako. Tundebvu. Iwe. Wakomana imi. Kama bine mona. Gadi. Katekidzo. Uyu musiye yenyu shuwa muzukuru. Iwe, awatara zvekuita ka iwe. Unotara zvekuita. Alright, sorry. Unotara zvekuita ere. Alright, sorry yenyu. Amba ne gebenge. Anoterera ngabvise yetu. Okafuna kwa. Ila musa ndati zekita. Wakomana. Musumuka banja. Iwe. Sumuka. Pindong. Iwe. Muzukuru hey. Muzukuru hey. Sekuru. Ungotaurira mbuya kuti kwa sekuru asungwa. Machina wewe munipusa. Chaucho sekuru. Ndava ndasungwa. Iwe. Muzotaurani, unozoya kukhamba. Mpusha vipi? Unozoya kukhamba. Ndingouya. Garabasa. Mpusha machina. Alright. Zvakaoma muzukuru wenyu. Talking Jupiter. Got it, export. Tinya, mangoma ndikurova nyangwe vakachinya. Opana jandi misanda katotikinya. Batani mangoma ndiro ndakatinya. Tinya, mangoma ndikurova nyangwe vakachinya. Opana jandi misanda katotikinya. Batani mangoma ndiro ndakatinya. Mangoma ndikubiza zengabatizoita. Opana jandi misanda ndikubiza. Yuri bangaso tuvitwa doshibisa sita. Utukwira kamalata kutusike Jupiter. Panda panduka kana pandukwene neshika. Hey, gore export mature ni seta. Andipena cheuka mirizo ye maheta. I'm today, gore export. Tinya, mangoma ndikurova nyangwe vakachinya. Opana jandi misanda katotikinya. Batani mangoma ndiro ndakatinya. Tinya, mangoma ndikurova nyangwe vakachinya. Wampurisa. Ayo mjara chiwe. Nawe
ndangora tambura. Iwe ndaraka. Waroni tazimwa. Rukumbira ngora tambura. Iwe. Iwe apana kurukwenda. Wazwa. Apana kurukwenda. Manje no zvitira ero. Iwe zvitire baba. Zvode zvitire baba. Gara. Rara bas. Rara. Saka hita. Saka mai no zvitira weti yachwere man. Chaibo baba. Akumana imo akumana. Saka maramba ere. Ayo gare baba. Kumana kusunga kwakaoma chiwa mbanje zakaoma chiwa. Choni kubvemera wangu mbanje. Ndipo finance alipe makeni utawale kanda zile makeni tu oh masih wanafanya oh ndio maana gani oh tadi hapa boda liko ndani boda remote ndani tuke pale ndo ndani no bina no kama plate ndani no muda kukati kubeba na sasa mmotombo apa rodi yekesha basa kamera toda pina ka kudera dai ano ino kuda mati ano bina o bina munoto tanga mato kokani kwa maona o diga toda dai tokayo ino japano hera ano kuno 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 mpana hapo ka aku di baba sere mbanje au di baba sere ku to da ku boda ku mo ta mu ji ta wala mbanje mu mo do ne ta mu ai boda ta to ba orai Kama kina mama boda ndo tu. Oh, sasa Pura biscuit is also. What is here? How would you give? Munondi kuwaka kana murudoga ndanduti nindaenda kuenda hotel. Eyo. Hey. Ndasiwa pamharadzano manje ndichaziva kuti ndoenda neuku here kana kuti neuku. Rega ndibvunze Bambo. Bambo ndikumbira kubvunza kwa Bambo Tito. Ndikumbira kubvunza kwa Bambo Tito. Iwe shamana, baba usumzwe. Pindura ka munhu ari kuda kubvunza wanzira. Kana usingadi baregera. Bambo, yeye ndimupangidze. Kutosha ndingamdaira no. Chimata chakanyenya. Oh, ndumseka. Uya ndikupangidza. Kuda kubvunza kwa Bambo Tito tauya tese saka wabatwa ngemapurisa apa pa junction apa wabudisa mbanje vasunga saka
pandizi kunokuda kuti ukangoteuka basa iri apa ka ndipo panoimba 1 year round muno mumunyika muno mwese ukangoteuka ipo papa bora maita basa Hai, ima banana ba. Sigo bano. Hey. Aron. Oh, mbuya. Hey. Muri bona phone ngiya basa wanu ba. Ndiripo. Bana kai. Pinda vamuzukuru pinda. Vamusoro hii. Pinda hako. Ndisingangofungidziri. Ndanga ndisina kana kumbofona hamuna foni kuti ndifone kuti ndiri kuuya. Fona handina vamuzukuru. Tichaita zvekutokukuridzira ingoma kuti tizive ndiri kuuya. Unototsvinya zukuru. Aiwa ndichakutengerai zvangu zvikaita. Handitika. Undi. Unodere muzukuru. Tiriwani mbuya kuti makadini. Ndiripo hangu. Ngewadere wena. Wena wangofara. Neno kuno kuti muruzigona sei. Tiri nani tirungoshupika kutiona kudai. Kushupika. Tizvo zviri nani zvinoita. Nekuti ndirungofema hangu. Totenda Mwari. Manje. Ngewadere zvinoona teta. Notiti wari right. Ndawasiya kudarwini kwao kumakore-kore. Right kumakore-kore uko. Ndizvozvo maita zvakanaka mwaikotionawo. Tangoti tukushanyire. Handitika. Right. Manje ndangadaona nasekuru. Ndabva paitika tsaona panzira. Tsaona? Tabva zvakanaka mushe kukambani uko ndakasvikira kukambani. Ndauya tasvika pabanzi pajunction. Tasvika pasekuru wakutenda mota mwarume wangu watibatsira mota. Wakuti tikubhadhare mari varume vati musabhadhare henyumba. Sekuru uramba achitsanharo ndinoda kutendai basi. Pauti pamweoni mungoya zvinongoya wakubuditsa mabhora awo empanje wabata. Saka kana nini zvatondishamisa tatozopinzwa bhizi kana nini wacho ndanga ndatobatwawo kwakutombo newa paipai apa ndava tatomboiswa cheni vavazondisiya sekuru vaenda nawo kwaruda. Kwaruda? Dimbanje yakambotenda zvemunhu kupi imwe? Zvatondishungurudzawo zvakanyanya. Munhu angotendwa ngembanje watongotendwa ngemari. Mheno sekuru wacho pfungwa dzawo kuti dzakamira sei. Anerwa? Anerwa kana nini ndanerwa kutopa. Ndandobvunza kuti kwamukupa kuchii ndiri kuona pakatipirira apo. Kuti kumbururuka kwese ndatombopinza bhizi. Sekuru wako muzukuru. Zvauri kuona panapa sekuru wako. Ndakabvira kare ndikutaura nenyaya yembanje iyi. Kuti baba wachipo rekerani ubhema mbanje. Kasi ndiye ngoni pachivindi. Baba wajeni rekerani ubhema mbanje. Ambovhimba. Kazi ndikasvika kubasa uko kushanda ndikubvira washanda kandabhema mbanje kana sina ubhema ba. Anditi mushe. Anonetsa karogara naye panapa baba wajeni ungonetsa. Kana watomboedza kuda kundipa kuti muzukuru imbonzwa kuti zvamera sei zvinokupa chiwindi pamwe unokwanisa kutopfimbawo vakadzi kuti hausi kuroora baba. Ona zvinoshona ipa azosvika apa. Anditi abva asungwa. Vasungwa. Nomunhu woti mbanje, uti kushusha, uti mari anoshanda chaiyo panapa muzukuru. Hapana chandinoona baibo. Ndutogarawo sechirikadzi muzukuru. Kupona ngemari kicho. Zvotoda kushinga mbuya. Kushinga kwacho muzukuru kwandabva kure nekushinga kwacho. Vanochinja munomboita kuti vachiendawo kuchechi ka.
chechi ambovhumiba kana ini zvandiri bana pandibvumidzwa kuenda kuchechi muzukuru. Awo wakubvumidzei ba kuti nemume wacho? Handitongovhumirwi ba, ndinobvumidzwa kugara pano nekuenda utsime nekuenda kugarden basi zvapera. Handibvumidzwi kutandara nevamwe kana kufamba munzira nevamwe, ndobvumidzwa kufamba ndiri ndega muzukuru. Ya pakaoma. Sekuru wako ungoshusha. Zvino hameno ndodini?